Tinokutamirai mabuja kunaudza manhoko dzanyasi zuva rechishanu mwedzi uno waGunyana. Tiri kutandawo kunyepai kuti wobuja Annual Arts and Culture Festival wati inenge iripo zuva rechi22 kusvikira zuva rechi23 mwedzi uno. Kwai wanoda kuita kuenda kuratidza uyanhu hwavo ikweyo, vanofanira kutanda wanyoresa noNational Arts Council kuti wabvumirwe kupinda imomo. Idiri endai moita tigoona zvokureketa kana maita tinakirwe. Hurumende yagobuditsa mamwe masoko ari kuramba achihwadza kureketa kuno. Papera soto pawagotinyepa kuti wanhu wakapfa wapwere nochirwere chegwirikwiti wari kusvika 375 685 pachirungu gore rino. Kwedu dunhu rino redu remashonalend yobuda zuva kwai wanosvika 22 wakapfa. Idi mweya yawo yezoro remurugare. Ipapa tikutosaya kuti kohokonai hurumende iribe kureketa kuti ichi chirwere chanetsa chakutoda kutoti munhu wese amanikidziwe kubayiwa kana kuita zvokuti zvidzivirirwe. Kwari kushaya mapostori. Heno mabi angu ticharamba takaringa. Nyasi Jobo Sikhala aendapo kare kudaro dzimhosva asi kuribe chaburikako apa iye papera sondo paya akagoburika masoko okuti ari kuhwara achiita nokurutsa. Heno kuti aribe kuitisiwa chepfuchere kana kuti zviri kudini. Nyasi kwaya agoreketa kuti ari nani asi paribe agunyatsoziva kuti zvichadini. Takamumirira kuti timbwe kana achizoendesiwa kunorapiwa kuno machiremba ache. Tichange tichikunyepai kana zvichinge zvaitika. Zvakaburika musarudzo dzokuBulilima zvaburika pachena. Tiri kunyepai kuti Ephraim Moyo wokuwadhi yokutanda naExperience Dube woZANU-PF wokuwadhi yochi14 naMoyo Makadhi wokuwadhi yochi16 wobatoro CCC ndo wakatora zvigaro ikweyo. Towashuvira kusenza kuzvinhu. Zvikoro zvavhuwa nyasi. Wazhinji wangu waribe kuzvigadzirira kuti sei zvazvokuvhuwa nyasi takajaira makore ese azvichivhuwa zuva ramangwana. Rekai tigoone kuti zvinodini. Zvimwe zvikoro zvagoreketa kuti wapwere wauya wangu wari washoma. Heno kuti kuome wachereka wabereki kana kuti zvirimbotekaira sei. Tiri kundoramba tichishuvira kuti paribe wanosara pakubenhuka kuzvikoro. Wamunangagwa wagoti iwo nyasi wavhura fekitari inonhadzira nokubatanidza fotereza kuti zviite zvakanaka. Tichagoramba tichiringa kuti inenge ichiburika chere pachena kana kuti zvinenge zvichiita sei, nokuti wakuru wonyika tinowaziva kuti wanotoparura zvinhu zviribe kana chinozosenza. Ipapa waburitsa masoko okuti kwai inenge ichinhadzira fotereza inoita matani 40 paawa ribodzi, asi bva wapedzapo kare wakagoti inenge ichinhadzira matani zviuru 200 pagore. Zvino hazvasaika kuti chii chaizvo chinenge chichinyatsoitika. Rekai tigokunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Ipo kwai nyasi mukwambo waiyo wamunangagwa anonzi Gerald Muloshwa kwai ari kutoda kunetsa kuti ahwapure iyo fekitari younourayirwa mombe yoCSC yokuGlen Eagles. Rekai tigoona kuti zvinenge zvidini. Kwai ipapa wanhu vese warorera kusha kutoti akaitora zvava zvatopfapo kare iri kupamba kwacho. Heno kuti sei wasingaguti bawa warumewa. Zvakaita kunyangariwa kana chiri chokwadi ichi. Tiri kunyepai kuti kuno wairi womutwakazi Republic Party kwai wasungiwa nyasi. Wasungiwa wari kuda reguru nyika rokubulawayo ukwanga waruda kuendesa mapepa avo okuti wakumbire kuti hama dzavo dzakabatiwa dzokubatora uri dzakachinjiwa dziya dzichiiswa kuchikurubi dzidzotsewe kunzvimbo yobulawayo. Rekai tigoone kuti zvinenge zvidini. Wari kugoreketa kuti wari kutadzisa hama dzavo kuti dziboyanewo nohama dzavo nokuti wanhu vese wari kubulawayo ihwi kuHarare. Rekai tigoone kuti zvine chazvichaita chere kana kuti wachapfikirwawo pokare sewabiyawo. Tinenge tichindokunyepai. Kwai akanga ari mutongi kudare rokuKaroyi Amanda Muridzo kwai agopiwa gore ribodzi rekugara mujere nokuti agotambira mari yochimanjambudu yomadhora 20 yokuAmerica.
haidi zvakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvine chazvichachinja chere, asi tiri kundoshuvira kuti kudari kwavari kuita vari kutambira madhora 20 kuitikewo kuno vari kubaa mari makutukutu masvinu. WoZimbabwe Agricultural Show Society waita kuratidza kuti nozuro kwainge kwekuita kunyangariwa chaiko, vanhu vari kuita kufara. Tiri kuzvitenda, tiri kuti wakaenda koita rekai zvidaro. Vanhu vanga vari kutondokumbira havo kuti kwagoita mazuva mamwe ari kube kuenda anoenda vanhu wese wese, asi anondoenda basi vanhu vanenge vari kuda kuita zvemabhisimusi, nokuti nguva yese inozopera paribe kana chinhu chibodzi chazoitika chino musoro, vamwe vachitotaikirwa nemukana wekuita mabhisimusi. Rekai tigoringei kuti zvinenge zvidini, tinokunyepai kana paine chachinja. Wakuru wenyika yedu idi vanoibe kana chibodzi chavanoreketa chatinofanira kundotora pane zvavanenge vareketazvo. Ipapa wakaenda kawerewere kuIMF kokumbira mari, IMF ikabva yaramba, yakawanyepa kuti tangai mapedzesa zvikwereti zvenyu, asi ukawambwa vari kureketa kuti tinoda vanhu vavo kumadoka zuva wati wotoziva kuti pane chinenge chiripo ipapa. Ukaona vari kunyanyauridza pembe woziva kuti pane zvinenge zviripo zviri kuitika. Izvi zvazoburika izvi zvakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti zvine chimwe chere chazvichaita. Toringadzo mutambo, chikwata chohoki chovarume nechowakadzi kwai zvakatora menduru dzogoridhe ikoku kwawaitamba mutambo yoCentral South Africa Qualifiers. Tinoramba tichivarwira manja tichiti pamberi nazvo, dai zvatoramba zvichienderera mberi. Nhabvu yoPSL Tenex yagotamba ikadyiwa noZPC Kariba notuviri kwaNyau. Triangle ikagozvindikitiwa 3 ikagozvindikita Bulawayo City no3 kwaNyau. Bulawayo Chiefs ikagojawo Black Rhinos nokabodzi kwaNyau. Dynamos Dimbare ikajawo Harare City no2 kukabodzi. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa David Makura agoramba ari kutoti ndiri kudzingiwa asi tiri kuona kutobisiwa isu pachigaro chache chokutungamira dunhu roGauteng. Rekai tirambe takaringa, asi pakaita kunyangariwa chaipo. Dai ari mumwe andosiyana achenazvo uye kuramba akabatirira. Nyaya yadoka iri kufadza vazhinji kuKenya. Raila Odinga adyiwa nonyaya yaakaendesa kumatalodzi mhosva iya, nyaya yosarudzo naWilliam Ruto. Dare guruguru munyika ikweyo ragoti William Ruto ndiye ari kuramba achitonga pakupinda pakutonga pa. Tiri kumushuvira tuzvinu, vanhu vese pasi rese watobva wandomutumira kuti makakona makorokoto. Takutoshuvira hedu kuti dai waOdinga wari mumwe wachienda pamujandirere wojawo rifa rawo wakadekara, makore apinda napo kare. KuBotswana bato rinopikisa hurumende ikweyo ragototi waMasisi wari kukangamwa kuti pawakauya Zimbabwe wakauya somutungamiri wenyika yeBotswana, kuuya wakamira bato rawo. Wagoreketa kuti zvese zvokureketa kuti kwai zvirango zvoupfumi ngazvibve manyepo ndozvoba zvinoreketa Botswana. Rekai tigoramba tichiona kuti zvinenge zvipera sei ipapa. Tiri kundoramba takaisa dziso. Kuno vanhu vanosvika 120 vari kunzi vapfa kuSudani mumafashamo. Pakaita kunyangariwa wakomana hwendo huno, mafashamo acho ari kuita kuvhiringidza vanhu vese vese kwese kwese. Idi tinovashuvira kuti wazorore murugare. KuEstonia dare reparamende ikweyo riri kutoshamisa vanhu ipapa, riri kumhanya kuronga kuti waise mumwe mutemo unorambidza vanhu vese vari kuRussia kuti wange wainodzimba munyika imomo kana imwe midziyo yavanenge vainayo. Kwai midziyo yese inenge ichida kutorwa nokuti kwai kunogona kukonzeresa kuti kuite kupokana nokudidi. Idi pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tione kwezvinoperera. Tiri kunyepai kuti mari yokuEurope yoeuro yagwa kuenda pasi pomari yokuAmerica chaipo. Pakaita kunyangariwa wakomana, ukaona zvakaita kudari woziva kuti ndokutsva kwavari kunyoro.
isu vari kwakaoma tinotoita kupera kabodzi kamu. Ipapa motoziva kutoti kana muno hama dziriyo ikweyo mari mukayo, mari yavanenge vakutumira inenge yakutoita shoma shoma chaiyo, pakaita kunyangariwa. Iko kuEurope ko kwabva kwaitapo kare vanhu vazhinji vari kugoti tiri kuzvidaba zvamuri kutaura izvo, kana zvese zvokuti upenyu huri kuoma vari kutozvidaba, vari kubva vatoenda kuratidzira chaiko, pakaita kunyangariwa. Nyika dzakadai sana Germany kwatoita kunyangariwa, vanhu vachiita kuratidzira kupinda mugwagwa vakaita kuwanda chaiko, pakaoma. KuBritain kwaisiwa mumwe anonzi Liz Truss kuti ndiye agoite mutungamiri webato raiwa naBoris Johnson reConservative. Ipapa taakumirira kuti tione kuti zvinenge zvichidini, asi kwai ndiye aakupinda kuita mutungamiri wehurumende yekuBritain ikweyo. Tinomushuvira tusvinu tichiimba kuti zvinhu zvichachinjawo. Munyaya yegomisira yanyasi, muri kundozviziva zvakaitika nozuro uno kuti yedu Manchester United yakaita kuzvambaradza, kuumburudza nokufunzisa kuti bhora rinotambiwa sei kuchikwata choArsenal. Aiwa, tiitei makorokoto idi. Tiri ipapo togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.